Moroi mhuri yenguva yerubatsiro TV. Nhasi tiri kutaura nezvekushandura manzwiro asina kunaka. Kuita simba remararamiro. Kana uri kushushikana, kutsamwa, kana kunzwa kurasika, vhura mwoyo. Nhasi tinokupa nzira dzinokubatsira kuchinja manzwiro aya kuva hope, clarity uye power. Shamwari dzangu, munhu wese ane nguva dzekunzwa negative emotions, kutsamwa, kushungurudzika, kutya, kuzvipa mhosva. Asi kana tikasazvibata manzwiro aya, unogona kutitonga. Nhasi tichadzidza nzira dzinoshandura rima kuita chiedza. Chekutanga, ita zita remanzwiro. Kana wakatsamwa, taura ndiri kutsamwa. Kana uri sad, taura ndiri kuora mwoyo. Kupa manzwiro zita kunobvisa pressure. Kunoita kuti pfungwa dzako dzidzike. Understand the root. Chechipiri, bvunza kuti chikonzero chiri papi. Chii chiri kukurwadza chaizvo? Chii chiri kukuvhundutsa? Kunzwisisa midzi yemanzwiro kunoita kuti mwoyo unyarare. Shift your focus. Chechitatu, shandira focus. Panzvimbo pekugara uchifunga nezvinokurwadza, tarisa pachinhu chinovaka, kunyangwe chidiki. Kusimudza pfungwa kunosimudza mwoyo. Act positively. Chechina, ita position action. Uye ita positive action. Kunyangwe manzwiro ako akasviba, unogona kufema zvinyoro, kufamba, kutaura neanokunzwisisa, kana kunyora manzwi pasi. Action inochinja pfungwa. Pfungwa dzinobva dzachinja manzwiro. Turn pain into power. Chechishanu, ita kuti kurwadziwa kuve fuel. Wakamborwadziwa asi ukasazvinzwira tsitsi. Wakambovhunduka asi ukashinga. Pain can become power kana tikakubata nenzira yakarurama. Shamwari dzangu, kushandura manzwiro asina kunaka kunotanga nokuziya, kunzwisisa, kuchinja focus, kuita action uye kuvaka simba. Nguva yerubatsiro yenyu yasvika. Ndokutendai nekuuya kunguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti tigare tichikupa rudo, guidance uye nzira dzekuvaka upenyu hwakanaka. Rangarira, manzwiro asina kunaka haafaniri kukutonga, unogona kuachinja.